rumbidzo kumusiki. Kanaka isusu mambo kutambira Jesu ri mupenyu like pakutotanga makambogamudzira jeche kana zvezvo kuti kuchechi munotambira munonzi nasi magashira Jesu aunonzi brother Ronny. So she's going, we are trying to say even Peter paakaona Jesu before you go any further before you go any further kugamuchira Jesu ndo Jesu wasiyana nechipo chekuti nozi une birthday une cake Jesu azwa unesa moyo wako inene Jesu ndodini murukana Jesu ndo we are trying to say isusu Peter Jesu pakafamba pamusoro pemvura Peter wakati dodi dotedzerera so isu tiri kuti imimi like isusu tisitori ma followers of Christ acho zvineta aura mufundisi amene kuti munozi mufundisi ere kana kuti munobva kupi ona zvempesa ukona from the CBD district CBD so we are in case of knowledge pamwe munoziva zviri kuzi Jeremiah chacha Jeremiah 14 verse 14 inoti tinatso kutichicheza unoona so we are trying to say Jeremiah 14 we are trying to say ambaina kuchechi munozongopedza tamuchechi tamukai turi akuru diwa manhamba dzikuchechi